anogara achindituka achinditi ndiri muroyi. Uroyi hwangu ndinochera mushonga nemagadziko. Uyezve vana vandinogara nawo ndivekuhura. Murume handina mwana naye nekuti haabereke. Ndakaona mwana wake ari pamba pangu ndabva kubasa ndobva atora sketi akaenda nayo yeblack yeprinted. Wakaonekwa futi wachinokora dhaga nasisi vangu ndiri kujeri. Mwana Satani ndiwo kuita basa kutumwa naame wako vachidzidzisa iwewe uhure. Ndisaka ame wako vari hure vachihura vana. Yakachekwa ndichatomboyanika kana hembe dzimwe ndotonzi maprofita pisai dzangu indemwana. Ukamona sindikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka wakanditi ndinochera mushonga nemagadziko uyezve ndakadzidziswa naamai vangu. Pamusoro emambo, pamusoro makurukota nevaiswa katera vedare takumbirawo mamwari kuti opinda mudare tinzwe nyaya yacho. Ndini ndakakwira dare ndichikwirira Precious Chibisa. Precious Chibisa anogara achindituka achinditi ndiri muroyi. Uroyi hwangu ndinochera mushonga nemagadziko. Akandidzidzisa kuchera mushonga nemagadziko ndimai vangu. Uyezve vana vandinogara nawo ndivekuhura. Murume handina mwana naye nekuti haabereke. Ndo zvinhu zvaanogara achingondituka. Akatosvika pakutoda kutongondirwisa kutonditeera kubasa nekubasa kutanzi ndoda kukucheka ende ndichakuuraya nekuti ndiwo kunditadzisa kuwirirana nabankuru vangu vandaiwirirana navo. Ndapedza. Kama unyoka wakamira sei baba? Ma. Ukama unyoka mune mwana kana mune vana? Ndine vana 2. Ukama unyoka wakamira sei? Inini ndakaroorwa nabankuru vake anga akaroora sisi vake. Right, moso ya mapomero mainzwa. Muri kuibvumira moso ya mapomerwa? Sei muri kuiramba inde mudare tinzwe? Chipo nyambisu. Pamusoro emambo zvinoitika. Pamusoro emambo nemivateereri mese muri pano nemakurukota. Chipo nyambisu. Zvekutanza anochera mushonga yega nemagaro kwete. Nyaya yakaitika ndeyekudai musi wa 22 December ndakaona mwana wake ari pamba pangu ndabva kubasa ndobva atora sketi akaenda nayo yeblack yeprinted. Ndopandakatanga kutaura kuti watora sketi yangu ukaenda nayo kumba kwenyu zvakawanda zvinoitwa namai yako pano. Wakaonekwa futi wachinokora dhaga nasisi vangu ndiri kujeri. Endi panapa ndikugara ndichichekerwa hembe pano. Ndo mashoko andikataura kuna Chipo Nyambisi. Zvii zvakawanda zvinoitwa naamai avo zvavanokuitirei zvakawanda? Pakambouya munhu abva asvikira mumba kwaMiuka ndobva ndarohwa nemurume wacho Trust Goronga achinditi ndibude pandikugara ada kuisa munhu wake waari kuda. Vakadya kana kuti mabhanana kana kuti nzungu kana kuti nzimbi pane mupanda uripo vandobva vakanda kumba kwangu. Zvikanzida kuti ubude pawo kugara toda kuisa munhu wedu watikuda. Izvo kuti anzi anochera mushonga nemagaro handizvizivi. Naamai, ichokwadi here kuti mwana wenyu akasvika panguva yekuzotoramba achikambo kwamai avo kusvikira amai vasataura mazwi kuti pane zvakawanda zviri kuitwa kumba kwenyini? Izvozvo ndinozviramba ndokuda kuti amai vana ndauya kunovamhangarira kudhara. Ndofunga ndakabva kubasa zvekuma past 5 ndakatsiga dhishi rewashini ndakawachira ikoko kubasa. Pane kamwana kangu kane 5 years mbudzi tunosungirira mubani netambo. Kamwana kako kanosunungura mbudzi kubani kambva katsvedzwa netambo yembudzi yeye mbudzi yemva yatiza yakananga kupi kumunda kwawo amai avo. Yananga ikoko ndabva ndaudza musikana kamwana kangu kakuru kacho kane 13 years ndabva ndati mhanyira mbudzi yo unoibata. Zvechokwadi mwana nguva yakanotenderera nekuseri kwemupanda wanga achida unobata mbudzi munda maamai avo. Ndofunga amai avo hana kuziva kuti ndadzoka kubva kubasa. Wamva wati iya ndakuona Satani wemwana ndiwe unoita basa rekutumwa naamai wako uchicheka hembe dzangu. Ndiwe ndakuona nepahwindo apo. Ndofunga Melody pane vamwe amai anonzi amai Mukanya. Mwana akamva amudza nesaini yekuti suduruka papi ipapo nokuti amai vanga vanonga dhina roda kutotemesa mwana vaida unotora mbudziyo.
zvechokwadi mwana akamva atiza nekumabhanana kwekuyemva atina mbudzi mva yauya mudanga. Vakaenderera mberi kutuka zvavaituka, handina kuvadayira, asi chinhu chandakakwanisa panguva vaituka ndakabva ndatora foni yangu bva ndaipfekera mumupanda vichirekodha zvese zvavaiita sei zvavaiita. Handina kumbobvira ndavadayira zvokuti kana zvesiketi izvo zvakazondishamisa tiko mwana anozotora sei siketi iyoyo anoda kuishandisei mwana nekuti ndamutuma tena anodhingirira mbudzi yapinda mumunda mavo tichibage tichitanga kubuda kudai tichiti tudiki. Ndo zvakaitika nonhau yembudzi. Wakati wakatuka wachiti ndiochi mwana wata? Mwana Satani. Ndiwo kuti abasa kutumwa naame wako vachidzidzisa iwewe uhure. Ndisaka ame wako vari hure vachihura vana. Ndo mashoko yaitaura amai ava. Ndavasanyepeti mwana wakatora sketi. Konguva yavakatora sketi akadii kuya kumba kwangu vachitaura kuti mwana unyatora sketi yangu. Amai, mwana sidziza mazi atitaura. Ai mazi akutaura ndekunyepa nyangwe mwana wo paakauya ari wana vanga vasipo kana zvandakataura wana kana kutozviva. Ari kutoka record. Vanogona kubuditsa wifone yavo. Nokuti ni mwana ndakatomuona ndege. Ini pache zvangu turu nekunge hembe dzichishekwa ndapiwa munamati. Ni vanhu vakandipa munamati. Hembe ndachekwa yandakamboya nayo pandakazoripota 2024. Hembe 2024? Pandakauya ndichinoripota 2024 kuti ndizovariwa nemashavi ndiro uye nemashavi eugoronga atize. Ndo pandakauya nehembe iyoyi yakachekwa ndichatomboyanika kana hembe dzimwe ndotonzi maprofita pisai dzangu ndiye mwana. Msinditi yabone kumusira mumakanikira kuna mambo. All right. Murume wenyu mimi ni murume wavo tanzwa kuti pane vakazorora imi makaroorwa. Murume wangu inini akaroora inini anga ari bankuru vake uyu Precious anga akaroora sisi vake. Murume wangu inini anga akaroora sisi wa Precious Sibiza. Okay. All right, mbomira ipapo ndizvo vakarambana nechimi. Vakarambana mai ava vaive vachitengesa mukaka vachibva kwaSheri kumurume wavo. Ndobva tanga kudana nabankuru wangu. Ini ndobva ndanchienda nohodho. Bva ndavaona mai ava vakakerwa nebhasikoro. Ndokubva ndafonera murume wangu wandaigara naye Martin Doero ndobva azofonera bankuru wangu zvikanzi kosei wakera mukadzi womukaka. Zvikanzi aiwa wakumbira lift. Obva vazotizisana ndobva vaenda kumandaputeni ndobva vanogara kumandaputeni. Amenoti chichakanetsa iko kundobva vazodzoka kuno ndobva vamhanyisa sisi wangu pavaigara ndobva vakuchigara ipapo. Ndoba nenyaya yakapa vanhu avambofa vakagarisana ava vanhu ava vakavengana zvokuti bhe nokuti uyu ari kuti iwewe ndiwakarambisa mukoma wangu, iwewe uri kutiwo wakazvitaurire chii, uye zvakare muri vavakidzane mune jura grass muri kugara pamwe chete. Ipapa handisi kuparamba zvokuti inini ndakaroorwa nabankuru vake anditi ndavataure kuti sisi vake nemurume akandiroora akarambirana chii ndaataure. Kuyi makatorere chii murume? Handina kutora murume wemunhu ndosaka ndiri kukumbira vedare kuti ndaataure kuti chavakarambirana nemurume wavo nasisi wake oichii nekuti murume wacho aripo. Murume wacho aripo? Uya papatidzo padhuza pamusoro yedare. Mimi ndimani manje? Ndiri muzukuru wacho. What? Wow. Pamusoro yedare. Ava ndisekuru vangu handadzi amai vangu. Izvi zvavari kutaura gogo ava vari kunyepa nekuti sisi vavo vacho vaine murume wavo aitovarwisa achitotituka achitotimhanyisa achitaura kuti tiri mahure taitotiza pamba kana ari pamba. Sisi wacho vakamborohwa nabankuru vacho vakatiza vakaenda kunogara kumusha kuna ana ambuya kuchiwiti vakagara 2 weeks vari kuchiwiti ndobva vazoya nagogo pamba. Avo vakati ini ndozvimirira kugara panapa nda kutogara panapa. Vakafonera baba vavo kumapinga vakati mwana wenyu nda kutomuchura chikora kana kutomuuraya nekuti panapa sida kuti agara. Orai zvakanaka. Imbomira. Iwewe muri ndeyako kai? Ndati muri ndeyako yese. Wangu muri yangu ndeishi. Uyu. Ndio mzukuru wangu. Ndakabudana naye vakandiramba. Ndakaramba.
Makaramba nani? Ndakarambwa nasisi wavo. Vakaramba imimi. Vakandibvisira gupo. Mukadzi wako ataura kuti akarambirwei? Pamusoro. Mubvunzei kuti iwewe wakarambirwei iwewe? Right. Trust Goronga. Trust ani? Goronga. Mukarambirwei? Inini nhau yakaitika ndeyekuti ndaishanda kumaini kuchuma. Saka ndaigara nemhuri yangu ndakadhirikirwa. Koma ndachikoka mbabvu ndobva ndakuwara musana. So ndakaita chipo chekuma 4-5 months kana sikakanganisi ndichirwara. Mukadzi wangu ndiye anga akuenda kubasa achandishandira semunhu unorwara. Chaira musana ndomunhu. Zvadaro ndagara achandishandira aindisira vana. Shamwari, wakarambirwei? Ndakarambirwa kukuwara kwandakaita. Mudzimai wangu ya zvatokwana. Wakarambirwa kuti wakakuwara. Ndakakuwara ndainzi handisi kukwanisa bonde nemudzimai wangu. Okay, chete. Hauna kutaura ndarwara, ndachikoka mbabvu, bonde harisi kuitwa. Handiti? Hongu. Saka mudzimai wako akati ndinogarira 5 months kana 6 months pasina chandiri kuwana. Saka zviri nani ndibude. Akatonditi nini kana uchikwanisa kuroora mumwe mukadzi unorora hako inini handikwanisi. Nini handichagona kugara pano. Ndokutora murume kundisira pamba. Okay. Ndobva vazobuda vachienda. Ndio zvamamboda uchitaurira. Saka iyo ndio vaenda. Ndatora mumwe mukadzi ndobva ndauya. So uyu munin'ina uyu ndakaramba nasisi wakakandibudira chokwadi. Handina kuita mhosva kana kuti pakauya chikomba achindigira pamba kuzochisa pamba pangu. Achizotakura my property andakashanda for 20 years. Naiye ndakati inini semunhu ndakakurira muchinamato handizvikwanisi zvokutaura kukunda medzi kudi kunyarara. Ndakanyarara ndikavasiya ndikati takurai chinoti chichese endai. Ndikasara ndirini ndikatanga kurara. Alright, tazvinzwa zvakanaka izvozvo. Saka handizivi kuti mirai ava vane murume here imi? Murume wangu ndakarambana naye. Makaramba naye. Mukoma wenyu akaramba murume. Imimi makaramba akaramba ndimi. Ndakarambwa nemurume. Makarambwa nemurume. Saka murugara murume ega. Muchiri kurwa shanje here mukoma wenyu papa? Kwete. Ava makaona munounzwa sei? Ava ndaitofara nawo ndichitokuwirirana nawo. Iko zvino? Iko zvino neizvozvi zvakangoitika izvi. Kuwirirana. Asi mambotaura imi kuti ava vakaonekwa vakakerwa pabhasikoro neava maitengesa mukaka. Ava ndivo vaitengesa mukaka. Vamaona vakakerana. Vanga vatosiyana kare rekaunti before. Vanga vasati vasiyana. Vanga vachirugara nasisi wangu. Vanga vachine murume wakwasheri. Alright, okay. Alright. So makazviziva here kuti mukoma wenyu ndiye akaramba munhu? Mamsingazvizivi? Handasingazvizivi because vanga vachiri pamwe chete. Alright, zvakadai. Chatoda kupuruvha panapa ndechekuti makati uyu muroyi. Ichokwadi? Amai ava ine handakwati muroyi asi kuti mwana wavo ndiye akatora sketi yangu. Mushure Alright, okay, akatora sketi. Hongu. Ndivhaendesa ku? Anayo mba kwavo. Anayo kumba kwavo? Kwakatora muri kupi? Ndandiripo pamba pangu. Muchiona? Makadii kumutorera kuti kukunda kumune sketi? Vanondirova. Kuvanokuroviriya? Kakawanda vachitondirova. Musiri mudzimai wavo? Nditone mapepazi aya acho akambondirova 2024 ndobva ndapa mupurisa wacho musi wa 2 July. Akanga atumwa here mwana uyu kuti aida kunotora sketi? Ndakaona sekudaro kunge anga atumwa. Ini zvinotishambisai kuti mwana angangouya pamba pamuri? Asi mwana mudiki munhu ari grade 6. Mwana mudiki imaina kayo. Mwana mudiki angangouya musikana? Musikana. Ongoya pamupaningi penyu pamba penyu ototi ndiri kuda sketi motomubvumidza kutakura sketi? Haana kutaura neni, akangosvika tobva ngoenda nemakaperera yadhi yangu ndobva aenda pawayo ndobva nokatamira sketi yangu. Muchitomuona? Nakutsura? Aiwa ndakabuda ndikatoedza kumutera mwana ndobva aenda achimhanya ndobva anopinda mupanda mavo. Makaona songe kuti atumwa kuti aenda unotora chete?
nokuti pagara pakutongochekwa hembe avo Alright. vakaonekwa futi nasisi vangu ndiri kujeri vachinokora futi dhaga repapa penyu Eh, oh vakanokora dhaka repamba penyu eh. aha saka makanokorerwa dhaka repamba sketi ikatorwa Oh, iyi hembe ibasha ikachekwa. ikabharurwa Oh. iya pakabharurwa nana Iyi muri kufugidzira kuti vakandavava hembe iyi dhoo rangu mamiriro yarakaita Ndiani? muri kufugidzira kuti ndavava here ndi kutofungidza kuti ndeivava bhosi ivo pavakangotanga kugara pavari kugara ipapa nekutanga kunetsana kwatakangoita ndo pakauya dambudziko rekuchekerwa hembe. alright zvakanaka saka machekerwa hembe mafungidzira manokorerwa tsoka amini dhaga pamusuwo nhasi mazotorwa sketi muri kuzviona sei kana muchivaona Ani nangu ndicharamba ndichifamba semafambiro andiri kuita nokuti takatombotorwa kuti jira kuchechi ndafamba kuti saizvozvi ndikuwa kuti munamato neiye akandipa munamato kuti ndione mwana uyo achitora chipfeko changu saka ndicharamba makazviona kuti jira akambotorwa jira kuchechi nani naiye Naiye. Loveness Mandara. pamusoro inango nyaya yekutaurira ende kwakaitwa mutoro wana ndakati siku ndakaita 3 ndandisiri vari tu kunzi havaroya nabava isitaurai pamusoro izvi pamusoro emakurukuru pamusoro emakunovatere inini chiri kundinetsa ndechekuti munoona amai vadava so ndo amai vandaitoverengera kuti pavana vangu pakurambana kwandakaita nasisi wake anditi ndiwo wandototora samai bcause paanogara pane imba yake nemba yangu isemiyati kona imba yake so pandakagara panapa ndii nepakona paishe pamukuona paseripeya pakona pemudhuri apa ipapa pakakoneka papa ndo mai asipesana akaita imba yedu asi ndakazosvika pakuisa jura huru pakati apa nokuda kwekuti amai ava havana muganho waanogumira ende izvizvi hazvina kutanga kuti ndine ava ndina sisi vavo wokutanga isisi wavo mudzimai wangu wokutanga waje sisi wavo ivavo kundinomineta kuti handibare haana kutanga nhasi achintaura kuti vana vangu 2 vandakabereka nasisi wavo havasi vangu ndeve mukomana anzi vainzi jeke vaishanda mheno kwavaishanda iye ndiye anovaziva hakusi kutanga nhasi so ndakangonyarara chete nehamu idzodzo vachiita zvavaita kuzouya kuno kumambo ndaneta ndakamboenda kupolisi ndipo ndakambosvika pakusumudza ruoko last time pandakauya kuno kwandiri ndichiti inini no mukuona uyu ari apa anonzi Mandaramo muzukuru wangu mwana wanzodzi yangu asi chaari kufira chaakatadza hapana imhosva yekuti inini ndini sekuru wake mwana wanzadzi yangu so ndiri amai vake saka mhosva dzangu dzinoinkurudza iye here achifira mhosva asina kupara akambomutema izvi ndiwo ndakataura kuti akadzipwa kare najehovha ane asiva panongopera kana 3-4 hours so unonzwa tsitsi ne ndichitoita kufuma munhu kudai hapana munhu asingazivi kana iye anoziziva iye haana kutadzirana naye handiti akarwana nemudzimai wangu ndikavasungisa tobva tati ngaaregerwe kudai tobva adzoka akanzi faindi adzoka kunzi faindi asati aibhadhara ndopa akazotema uyu zvakare asina kana mhosva ndobva kansera vatibatsira ndobva vamutakura ndiye vakazomusungisa kuendesa kupolisi ndobva anopika mushure mokunge aenda ukuku achizonzi auye kukoti bcause akadzoka akazonzi azouya kukoti handiti ndopa akazomovha kunoko iye abva ukumapurisa ndopa akabva auya kuti dzaenda noripota ichi nyaya yangu kakupi nekuti iye manje anga akufamba nestatement yekuti kwanzi inini ndinotenga mapurisa ndingakwanisa kutenga kamba yese mapurisa iyenini nekuti mapurisa vaiti vakauya vachimubvunza zvaaitaura ainyazoona kuti hazvisi kuendera zvaari kumubvunza nezvaari kutaura zvacho hazvisi kuendera zvaaripota zvacho nezvekutaura hazvisi kuenderana so inini against yaakatanga uyu kuti azotanga kurwisa mukadzi wangu kuti awane matangiro akatuma mwana wake pane kamwana karipo kanosira apa akanga karipo pana akanga karipo mai manje akakatuma usiku aina madzibaba waakadanana nawo wacho ainge achigara nawo asiri baba vevanavo ini handimuzivi kwaakabva inini ndanga ndakatoenda kudandi kwatezera wangu ndichibva ikoko ndakasvika pamba pawake pane kirawa pana madzibaba pamba pake
achitaura kuti ndo varume wavo achitoshandira vanhu ndichisvika akatondishedzawo nemhuri yangu achitondidii achindinamatira ndikati apa ndizoonekwa nemweya zvakanaka tenzikana uchidivheneka. So ipapo kumauro kwacho akabva atuma kamwana ikapo karipo kunongo auya nako kakasirako ndoka akatuma nefoni. Foni iyi yanga yakafa animaona bamukuru ndikukumbira kuti mundigadzirewo foni kuti munzi pakatangira dake remunhu kusho pesa pataiwirirana tichitokumbidzana magumbezero hama dzikauya mazitezo arana tsanuti aitotora zvinhu kubva kwangu nyangwe sisi wake ndisingavirani ndakarambana asi ndewandaiti nduma iyoyo vatavanga ndaiti kana ndikati pane zvinoda kuti zviitwe pamwiri saka ndofunga zvadaro foni iyoyo handiti akauya nayo kuti igadzirwe aida bhozi yanga yakadambuka spika saka yaiti ndikataura handisi kunzwanana nemunhu ari kudi ivhenekana ndikafonera isi kuringa shuwa ndakavhura yanga isina masikuru sechinja chagara chakavhuriwa kare shuwa ndakabva ndatora ndamo yenyuchi handiti ndobva ndatora kawaya kake ndobva ndakagadzika sobaba yake ndobva ndakanamirira kudai ndobva ndatesta kumaringtone ndobva ndanzi yakudi yakurira ndobva ndaenda naye panga pane murume waona iwo ndikati zvanga muchitaura zvese spika ndo yakadambuka zino handinachi muchobvu wanga uri usiku ndokuti izvizvi zvokuti ichitaura ini handisisina basa nazvo ndakuchida kuti mundigadzirire light nekuti foni yangu inosenza light kuti munyatsonzwisisa pakatangira nyaya yemunhu uyu zvanzi ndoda kuti mundigadzirire light ndikati handikwanisi kugadzira light nekuti handina chandokwanisa kugadzira light zvino light izvi nemabhatiri ayo yangu chienda kunovhenekesa kana tazowana mutoro tozogadzira usiku ihwo handakuziva kuti kuramba kwandaitaita mhoso pakatotanga kuwapotedza nemurume wavo kumba kwavo dzamana murume wavo akazosvika pakutiza vakandirana matombo akatedzera kuyaiti kwangu asi pesa akandira ndikadzinga murume wake tichaibva pano handikuzivi ona zvavakuitisa kupi kunoibva pano. So amai vavo kubva ipapo vakabva vatanga kuita pavakaita mhosva yavo vakabva vatanga kunyepera kurasika njere mukunzwisisa ndinonyatsa kukudza izvizere zvinozivikanwa nekompaundi yese nhamo yacho yeurwere hwavo takatanga kuitamburira ndini hama dzavo pasina kana hwana anokwanisa kuvabatsira ndindaimhanya ndindaona dambudziko ndigere navo. So naizvozvo chandakakwanisa kuita ndechekuti ndakavati inini no kana apapa pane zvava kuita izvi hazvisisiri ndobva vabuda ndobva vauya kune mupurisa wekukirinamo uku kwakusina basa ndaida kukuudza ipa akatangira nyaya yacho taizwa kuzi haisiri yati kudhira nayo ava vakananga here huro ya hongu nditori nezvirimo mumafoni zvavaitotaura kusanganisa nababa vandakaripotera nyaya yemupurisa wenyumava akavatuka zvirimo zvese zvaitaura zvirimo munozvikwanisa kuzvinzwira ndisingadi kutaura zvakawanda asi ndangoti nditaure foundation matangire akaita nyaya yake munhu saka akatuka uyu hongu ende zvitorimo zvokuti kana vakamuti muroyi hongu iwe uri kuramba here kuti hauna kuti muroyi handikuzviramba nokuti pane murume iye akunzi murume wangu akazotiza nemakii akaba hembe akasvikira kumba kwemuzukuru wavo futi mumwe wacho arimo futi munyaya ipi yandikatanga kuripota ine 8 vanhu ndobva tiza nemakii ndobva aba hembe dze270 murume iye izvo hatina basa nazvo hazvisi mudare muno aiwa hai zvindozvirambe muri kuzviramba ose kana muchizviramba kuti hamuna kuzvitaura ose muri kutaura nezvenyaya yekuti ndakachekerwa hembe ndakatorerwa sketi yangu ndakandokorwa ivhu naava so munozviramba sei ndekuti kana panonokorwa ivhu ndori kunongoshereketera chete sketi yakatorwa kashinda inongonoshereketerwa iye murume wacho akunzi murume wangu wacho hazvina basi kutaura nyaya murume ndati ndo pacho pakanyoresa statement nachipo nyambisi kuti hanzi ini ndorasika njeri hatisi kutaura nyaya yekurasika njeri hanzi ini ndichafa ndichibuda ropa achindituka hanzi ini ndinonhu ndati mataura zvinhu zvitatu zvinonongedzera kuti kana ukazvidoma izvozvo zvinonongedzera kuti uri kuti nhingi muroyi zvokuti hanzi anochera mushonga nemagaro asi zvokuti muroyi kuti vakanokora dhaga zvinonongedzera uroyi handitika kutora sketi zvinonongedzera uroyi handitika kutora kucheka hembe yemwana iyo zvinonongedzera uroyi handitika saka pakupedzisira toti makananga uyu uroyi good
Rapera. Ini nangu pamusoro Miraga. Vabvuma kuti makanangwa uroi. Murumuroi. Ngani manzwa? Saka munofana kuzviprova kuti handisi chi. Kaka munotofana kuzviprova kuti muti haasi ari kutaura nhema. Handiti? Munoita sei? Kuti muzviprova. Zvinotondirwadza because komboni munoita sei? Zvinhu zviri kukurwadza. Inini kuya kwandikatoita kunoku ndakatouya notsvaga rubatsiro kwamuri kuti munondibatsira mubatsiro upi nemashoko yakadaro. Ini kusamambo ndinongotaura zvinhu zviya zvandambotaura kumashure. Ndizvo? Ndiani uya mupurisa? Ndiwe? Good. Munobuda navo vanavo. Handizo ndachizvitaura muchiteerera imi handiti? Handiti ka? Munongobuda munoenda munotsvaga nzira yandataura ye munoiziva handiti ka? Mozoya pata musi wa21 muchitaura zvakabuda maresults akabuda ndapi. Handiti ka? Munonyatsounganidza hama dzako uyu hama dzake uyu hama dzake moungana moti akomana ngatifambe tobuda. Pamusoro imambo pamusoro hama dzake hadzibvume. Hadzibvume. Ayo mamusiri mutaura. Imimi mamusiri munoenda kuna hama dzake uyu. Iye ndiye anotaura kuhama dzake. Inini pamusoro ndaikumbira hangu kuti inini hama dzangu dziri kure ndobva kudande handina mari yekudzikwidza. Chandingakwanisa chinenge chichiitika hama yangu ifoni. Ndinenge ndichirekodha semurekodhero wandakaita sei wandakangoita sipa kutanga. Kufamba chete amai. Kufamba chete. Pamba katuti ndikuti mangwana zvizorika kunzi kana mazononangwa imimi vanhu vekwenyu vanofanira kuita sei vachiziva. Handiti mazvibata? Ndio zvati kutaura. Muri munyu munayo. Kana mawirira ndizvo zvamuchaita no problem. Acharamba achitaura kati akuda kuti akutopedza. Chikumbiro chandinacho ndambonzwa hangu muchiyananisa semayananisiro. Inini zvangu ndizvo zvandaida kuti tigone kuyananiswa nekuti ndine mhuri. So pane pamambotaura kuti ndinogona kukupai phone number dzevanhu vakavimbika vezinata. Because tinoda kuti tisanganise kuvaprofita nezinata. Handikupei ndini munongobvunza chete kuti zinata iri papi muHarare maofisi. Moti gogokoi. Makabvunza vanokurakidzai. Mapinda mutauni. Right. Yapera mira msainini. Mtotondwa. Stapera tuona mtafiti. Izonya ya mabasi tuofu. Zimu pesa manike kasi tuofu.